Precaution session noting suicide detection tool. Suicide mission outing at Leviton outing artists. Driven drawing gen makers out the big old river of lazy old and trapped. Keep a meeting at or not driven nothing seas at on Chibia. It's not a sea coffin knows driven club a beeson bowlies, broaden beads, drabby goldies, craving that is. Built and team will not in agricultural plates. Proud and bay sweet saying me to psychic rules sweet difficult tonight to happen happy. Coping that in blooming lady difficult than mass. A difficult be was a you was a down. I give you money. So what orders is in Bush Torah Nishun? Torah Nishun is what order. I show and do Sanangura Sand, Sanangura is Nenda Puri. It's Sanangura Bishan. Shown and do not was stereo Wamuri, Panazirawi, Dodo Pindura. Andiriva but ndakanyanya kushandira pasi pemvura ndichirova submarine ebit gaudis abin aton ok trifinisis neHNV deko zvivimi ndaigara ndongori kuhondo uri kunzwa saka time yandakazoya kuno anditika ndakange ndakutadza kushanda nevanhu ndairova vamwe pabasa anditi ndonanzi chimbonozorora anditika ndokuzorora kwandaita kuzorora kwacho manje ndazoita ndafunga dzinenge 10 years ndakagara kuno kune zuru ndo pandakazopinda ndekupi kuno kwati kuno kwaMusana kwaMusana unonzani Chivandire saka vese vanotokuziva kuno ika pamanyami abese golden folk at the pod node CIO TV yeah ausokuona zvandakapfeka zvirezvi kubasa zvitu handipfeke zvihembe dzimwe dzese dzidzo graphic kana gumbezera ndakayanikawo ndere kubasa handiti ndori ndakarovera mamwe masoja nezuro panenge maipati pa13 miles handitika pakunzi patogeti togeti irori ndindakatorisota rafat bridges iwewo manje inini ire bashamba ine hondo yacho yakare yacho yechimurenga unoziva zvinoitika manje nyika handitika nyika inotongwa nemasiyawo handitika tinoziva kuti munomu mune murungu ainzi nimi handitika akatizira kunyika yakati handitika akasiya uraya vanhu kunoku vanhu ivavo nenguva yakati vachadzoka munoku handitika ndova tinitumirwa nzi tera munhu unomutsvaga nemapictures ake ande ndogona kutongosvika iko kundoita benzi zvangu ndichigara asi ndine mari zvine kwazvinenge zvakavigwa usiku ndinenge ndine jagwara rine ndakatenga rinogara pakapu ndotopinda muhotel mabhebhi mae ndo anozondiratidza mabhebhi ndo anozondiratidza munhu iyeye ndeuyu kandokwandiri susman suicide 18 August ukanzwa munhu akaburuka mugusi achibvira handitika ndini ari ngandu ndichibvira uri kunzwa ndini ndaona kuti ichisuicide ndanzi enda unosiya nendege yacho iyoyo ibhomba pairi ndakabuda nepascreen ichijoga profit that video nouden asi empara ailisalas 18 ocean iface seles ev dico den ocean iface christ little ocean otis Prevent they make you see me draw me guys. Prevent you make you draw me fan. You know that. So he better see when I suppose. Ndinoonwa handina hangu chandinacho saka ndafarira marasa ndonoziva nondizira kubvio ndara ndaiona mutauni panapa maisvika panapa pakambozara pachiri zuva rezuva futi pachitwa sei achinzi ye murungu muchii ndini munhu wacho but ndinenge kamwana kozoita ndichandoda kunazokuudza munhu anonzi tongogara wacho hazikanwa uri kunzwa jaika aitezi mazita angu yese akweyo manje unoziva kuti chinoitika chii iwo haungatovarwa panapa ka unosvika kwanyika wotaura kuti ndini naboti unourayiwa unochinja zita private building muno Maguva muno Maguva ndiseri ndiri kuzichira kuzitaura aiwa ungatyi nezuro ukanzwa zvakaitika pa13 hanzi ndabva kuno kungatini wanenhamo shamari mapusha akarasika handitika kufamba netsoka ndakateedza tara
unosvika patogeti paipai nekabhubeze kangu karichi karapo kari pafudzi ndikunosvika panengerikini patogeti paipai ndakasikuona hainzi pfuma inonzi goloti vakazara vakomana handitika ndakatopfuura nepasaidi payo ndanogarawo pandaita se makumbo aita se arwadza tara inopisa ndandinombozorora zvanzva mari kumbezvaana ini chinjangu chese chandopfeka chinoratidza chinokuratidza zvati ndinoita haunditorere kana kuita sei ndanosvika paipe ndakutaura nawo paipe zvikanzi gara pasi ndikati handigariswe pasi nemi handiti zvikanzi tiri kuda Wedzera winaro ungariwana kupi ndikati shamari fona kumanyami eabisi handitika fona kwese ndodzikamisa zvombo nyange chasara ne2 seconds kuti chiputike bomba pano nouko paipe ndatobatirwa zibanga paipe ndakati banga hauna chaunondiita vangu vakawanda vakomana ndopakarohwa munhu akachikokashaya bazi game bazi koenda usati warohweyo aiwa handitoroveke angaroveke iye ndogona kuguma kurohwa handitika unoziva kuti zvinoitika mumasuicide mission kune vamwe vanhu vasingaratidzi anongotorwa kana usiku kuti 4 years kana 2 years kana 3 days otonoita zvaanoita kana anzi munhu wacho tiri kungoda kuno otouya naye kuti uyu obva atodzoka ogara imbodzoka zita rako atinonzani rawanzwa iro rinabhodzo musanyanya ndibvunzisisa kana ukabvunza nzi pane munhu anoburitsa kuti pese pese ndini munhu ndini munhu wake handifana kunyanya kubvunzwa sitereki kounzwa ndiri mwana wenyika wakaona munhu anotekerwa ndiwe nenyika mwana wenyika kuzorora kwandakaita kwandakabva kuhondo inovhiringa brain unopedzera wakupenga wagara uchiona roho asi kwengu siri kupenga kwekuruhira ndaiti ndakapiwa madragi bo sene ndisingadi ndichigadzira magodas hidden jaibos urban chits urondo ndendisingadi munhu sitereki padhuze pangu anenge achindibvunza ndopataizonetsana because iwo haundibvunze zvinhu zvausina dhiri nazvo iwo nedepartment ravo uri kunzwa akarova chikomandos chese kumasvingo ndini munhu wacho saka ndiri mwana wenyika handina plus haubvunzwa zvekumhanya haujairiro nematsaga uri kuona asi ndiri munhu ari ndiri tori bhoto tokurukura zvakanaka kana vachiita sei but pane imwe yawataura iyeyo wapinda motero unoita sei motero handiti kushera toni yamunotaura ndoma ndakarovera smith akaparadziswa urunzwa ndivana mutora ndotambisa patakamisa taida kuti azotiudza vamwe vanhu uri kunzwa ndoma zvakaitika unoshera toni anokuwana une makore mangani kana id yangu chaichaiko ndakatokuratidza kuti bu handitika unogona ndiona netsapo emaid dzakadai kuambi kwacho ndiri dokta uri kuona iwo uchirwara iwo ndakasvika uchirwara ndakasvika kurapa nekiti yanenayo haupedze mazuva usati wapo pamwe 2 days asi kana uri kuchipatara chembombera unonzwa nekujungu ungopiwa zvimapirisi zvina basa urikuona yauri kuita iri bhoo but usaspread manengerekeni yayo nezuro makaona akatenderera usazospreada nengerekeni yayo but pane pamwe pawataura kuti wakapinda mubhawa unotaura kuti munhu mari yangu haisina basa ndaiti ndakabva kugrafininika pamwe ndeinesechaure mahus ndosikokuka handiti shamari ndisei nekuwirirana handitika shamari bata wakadaiswa urikunzwa ende ndinoimba koncho handina type yemusic yandisingaimbe handina nyika yandisina kuva urikunzwa nyika dzese united nation global gold isibudandise Calvin Digo Lipo Chibis, Clip and Don't, Atten Peoples, in that. Chiva. Wait up, Omo. Saratoki. I mean, I'm not on the tira. Edible. Thanks, sir.
Mungu ndipo ndotengo zvandinofunga. Doubting. Eh? Doubting. Apa ndenge ndichida tukuru kwangu tu nedog anditi nemupekere moko machisi ndingogarawo pano kumashops asi please let me put all right edibo nya Bruce Lee avamba Bruce Lee if you not listen go since I say Lee Hughes Kevin listen I've been eating at the road previously could trim it up in field and pilot piece and at note projecting at in tucson novi live with nails in not in that private building time people make a private UCP crane open pies then because they make cringing causes kai be nigga net and deep net and at and that to view David knows creeping news in I try people need to read ndakutanga kukanika ndakutanga kuita sei ndopo wakati munhu yatomuraye type bridge rine simba stereo atitange kumsevisa vanhu asi hapana kuenda kunyika kwake ndakazorwisa ikoko ndichibvunza kuchina manje aiwa hanga asiri muchina kwangu sajari inorwadza Mutati Bruce Lee akafanana nini? ndo kuno I'm black ungeni. Bruce ndio muno Zimbabwe. Mutati black ungeni. Aha, komong. Ndikukuudza mira timonzwa nya Bruce. Kana waiswa iyoyo pane mishonga vanokuzora handitika unokukuwadza skin yako chaichai kusvikira vada kuti itoridzerane neani neavo ndiwe muno muZimbabwe But imi maitomuziera atakachinda. Mira timbonzwa wangoda kuti chiwe. Ndomuziva. Munhu urugara naye uchimuziva. Handisi kuziva mushe. Aiwa dzimwe dzayo katisiye. Taura dzimwe dzacho. Mira iko utaura mira iko toda kunzwa nyaya dzacho kuti dzinopera sei. Uchapiwa. Mira unozomupa time. Saka chii chakazoitika? Pane dzimwe nyaya kadzi toda kunyatsonzwa. Nyaya dzokidnapwa. Wongonzwa kuti kidnapping noitwa zvausingai. Handitika. Germany ndonyaya kuti kana nyango ndidya saka handitika. Ndangoti tumusuro kutanga kunzwa kunge munhu mangu muri kutira kana kuti asi bhomba reGermany yakatorohwa nevanhu vakabva muno ozen depo demo yaunotaura kuti BMW private is in Ivan Orton B Day Navy's BMW size aiwa dzoka yosha aiwa dzoka utore nyaya dzako tarisai pafodi ipapo zvandataura mazvinhu handiti mirai nimbotsvaga aiwa pana izvozvo ka mira apa dzoka apa enda mira pasaidi peshamwari yako apa svika padhuze neshamwari yako unoone svika padhuze kuratidza ndozvandiri mawarning signs aya ekuratidza ndo zvaanoita uri kuona ndezvebasa zvakatouya nevakomana muno ndakazvisirwa support more urungu ndakasenza munzvimbo dzakawanda aiwa ndiri kugara handikuzimapo kana kubasa chako chako saka ndinzi maIDs angu anenge akawanda uriona rimwe randogona kuburitsira ndadzaziva kuti munhu yakamira sei handina bhesi randisingasvike Zakawanda. tidzikamisa zvimwe zvirombo zvinenge zvirimo zvazvakarwa hondo nyika dzese handina yekupedzisira ndeipi handiri kune ndege inongonzi iri kudenga iri kuonekwa navanhu vese yakasiyiwa nani ine handizivi handizivi